tikwazisana pakira pamazo pachitumbe tinoti makasimba here kwamuri yai vedu tapinda kagorera 2025 kairi vedu saiziva kuti tichazipinda taitoti pamwe tichakundikana kana tsaona dziri kuitika kaidzi kwazisana ikoko kamuchingosimbisana tifambe zvakanaka kamugwagwa tapinda mugore iri timboona kuti gore noiri hatitsuni here zvataida kutsuna aiwa zuva chitumbeni sekuru gokweka hava kutambisiri nhamba vanenge vaya nezvinyanya zvavanga vaisangana nazvo mukufamba umu hama dzangu senzvimbo ine yegokwe inzvimbo yatinokupai nyaya futi dzinoitika munharaunda nedzinoitika iko kwamuri handitika kune nzvimbo inonzi kukahobo kwachireya unoziva kunonzi kukahobo vanokuziva vanhu vakaziva kwahobo right kune murume akanga ari South Africa akaita 6 months ake ari kuSouth Africa akaenda muna August ndokudzokawo mwedzi uno ndisingazoti 6 months aidze kwanawo here papameno but ndomimba kuti 6 months saka zvineiwo murume akabva adzoka achibva asvikawo zvakanaka nobva atamirwa naadzimai ake kwakufarawo zvakanaka nevana madzoka ayo hapana problem saka zvineiwo manheru akasvikawo nguva dzedu dzekunorara baba namai vakatambawo zvakatambawo bota ndobva radyiwa rapera saka at the time unodya bota murume unoziva kuti vanarume vanonyatsoziva kuti panapa dhore panopamba panapa rarakambomira rakadai but iko zvino mapindira pandakupinda ndakuona kuti dhori riya rinoratidza kuti rakura roratidza rawedzerwa mapuranga uribata nyaya dzacho baba pavo kanopinda pamusuwo wakanzwa kuti dhoo rawedzerwa mapuranga rakurisa dhoo ndobva kutambawo mutambo dhoo rakawira vanoti aiwa ndikuita kupinda mudhomu ndichiwira saka wapinda mudhomu yame wapedza mutambo watamba wapedza baba ndokuzobvunza amai naamai imi ko haufa dhoo iri hazodhora ndakasiya ndiri pasi muchangobva kunguva dzenyuka iyi kana bamwe ndatori tuki ndatobva kunguva ino aiwa ka mutauri kuti kamatova nesikatarisa ikadhora kurisa kairi ndokudii kwacho kwatiri kusangana nako kana bamwana ndandingokuudza wanimoziva kuti maona makiukamba naya atati ndichikuratidza ndo andikurima kugadhini ndopunga ndo andandingoshandisawo ndakaona kuti zvakasara zvikandibatawo panguva iyi yamaita se yamamai ndandikaona kuti rekedza ndiite se ndingozvibatsirawo bhozi zvasina kumira mushe murume kwakupopota murume zikanzi aiwa kababa mwana hamungapopoti tarisai inini hangu ndangokwanisa kushandisa makiukamba ndo chikomba changu chandashandisa handina kutora munhu kunze uko kana kuuya kuti dai somaona pane mumwe mwana dai somaona pane zvirwere panapa ndindakanamboita zvinhu zvakaita seizvozvo ndatorawo makiukamba hangu andachirima inini mugadheni andoziva ndindakamarima ndindabva nawo mugadheni ndindakasvika ndikamasuka pano ndikatenga protection uko kuti aiwa ndisazvikuwadza ndisaita sei saka ndakakanganisa here ezvo murume agere pamashopisa ndo pandondudza nyaya yangu nditobva pamashopisa aitondudza nyaya yake asi akachongo ndo nyaya ndasangana nayo saka ndisingazivi kuti iminiwo muriwo yewe uwo mubaba wacho kana muri muwatete kana muri mamai vari muwamwene nyaya iyi maiitonga sei mwana wenyu asvika pamba ari kuwana dhora wedzerwa mapuranga muroora haana kutuma unotora umwe munhu kuti awedzere azvirowedzera ega mapuranga kuti aiwa hapada kuwedzera mapuranga mashoma mane rekedza ndiwedzere mapuranga maiitonga sei nyaya iyi yatika pahobwa kuti aiwa siya mudzimai wangu pamba iwe obva ati inini panonditsvaka chikomba rekedza ndiwirinde makiukamba pagadheni unotenga mbeu yake makiukamba uyo izadza mugadheni uzati baba chero vakaita gore vasipo aiwa but problem yazoitika ndeyekuti baba manje vazoona nechi musuwo waiziva kuti musuwo uyu ayo mapuranga anga ari mashoma aiwa ende musuwo wangu ayo ndouziva vari kubva vasvika vari kuona aiwa mapuranga asandi kuzara kwakaita wanzwa kuita dhuvhandi kana wangu wasiya ari 6 waona nava 10 munoitongawo sei muri imiwo ikoko muri kuona muri ikoko agere pamashop izvo zvekumusiya wandaita ari kutotemwa misoro ari ngochema vari pamashopisa vanhu havasi kutoziva kuti muchinda yari ngochema apa bo here iye ari kuchema nenyaya yemapuranga kuti padhoo pake pawedzerwa mapuranga saka ini ndiri kuzama kuti nyaya yakadai so hatingairegi ndinayo ndega ndofanira kuisawo kwamuri tobvunza kuti muimi munoitonga sei. Subscribe, stay creative. Kuna mwana ungoona havasubscribe muchachijambwa nenyaya dzimwe dzatiisangana nadzo mukufamba tira kuti mudziwise mutibetsera mucomment section kuti mutiudze todzita sei nyaya dzakadai so tomubetsera sei oti chii kumudzimai wake mudzimai wake oti chii kumurume wake. Stay creative, stay creative.